Machisamba ndava ndakamirira sawira wangu anditumira kuti ndigotaura izvi. Sawira wangu haataure asi munhukadzi akaita dambudziko rekuti akaita pamuviri ndokubva aenda kuchipatara panguva yekuda kunobatsirwa. Saka pakutaura paye iye aitaura nemasign languages, asi dambudziko remanesi anga ari pachipatara ichocho hapana akakwanisa kana kumutaurira naye, zvakaita kuti akabva abatsirwa ari pawheelchair paye. Chinhu chekuti chinondirwadza kuti muzvipatara manesi haakwanisi kutaurawo kana nemasign language. Saka inge iri kurudziro yake kuti ndakakwanisa kuya pana Machisamba kuti manesi emuZimbabwe please, kana iri hurumende ngavadzidzisewo masign language. Ndatenda. Tinozvitenda zvikuru Naimwe, nekuti munhu anenge ari pakurwara achida pakubatsirwa ikoko kwamuri mukatinzwa, ngapange paine mumwe anogona kukurukura. Ngatisangane muchikamu chinotevera.